mukadzi wese ane potential yekuva hure. All right. Mukadzi wese ane potential yekuita hure. Pakuti sei I think ringanyatsogadzira ningi maiki yangu kuti zvinzwike. Eta 2 pana vakadzi vasingadi kufambirana nenguva. Kana tichitambura tisingaone zvikwanisiro, chero ndikaona kuti mukadzi wangu haasi kunyatsoonekera kana kuti ndichinzwisa situation yakadako. But kana utasimukira utave nemari, upgrade haoneni. Simukaone no tanga kuonekerawo chinda chidi mai vamwe akadzi anoramba wangosara. Apa mai varume mai tinokurumidza kuonekera manje. Murume imari ikatanga kunyatsotambira zonyatsoroona ira kubata. Varume vakasiyana kunzvoko. Ndinoona ndotara navamwe varume nini. Kuti hatidi kuona mukadzi wake akatopfeka akatoshama. Zvazvo ashama nganamba macho pasina vanhu ndoti zvimwe zvine mareasons. Tokura musakadzi ma good behavior neunhu chete nechichi. Roro mukadzi anozokunyerekedzawo kana ukamona akashama. Nekuti mukadzi wako akasakunakidza akashama mba uchatonoonakirwa neumwe mukadzi akashama. Plus wangarore munhu kuti anza nemwoyo wakanaka. Toziva ere mwoyo wake. Mukadzi kama father noziya. Ndoziva kuti vamwe havateereri but not vese. Chimwe chinotoita kuti usateererwe afanira ukasvika ndikasvika padheni anogona wari jeti nandiziva andiboy rededi zigo musuno ndakamti ndomboresa dhedhi zigo angosvika kati boy zigo akati zimfaniri atori boy remudhara but uri kuvaremadza bhozi vachagona kutadza kurarama nevamwe vanhu zvakanaka. Pane zvimwe zvokuti hativabudire pachena. Tinofunga kuti haiwa zvauri kutoita izvozvo bho, tichifunga kuti tiri kuredza, then tozoda kuchinjisa munhu ave mumba. Ini ndinofunga kuti azvinda kutotaurira hangu vakomana vasati varoora kuti usati waroora pamune muchidanana munhu ngaagara aziva kuti kana muchida kupfugamirwa zviita kuti mukutojoka. Right. Wagwan people and welcome back again panapa Uncensored podcast patine chikurukura nyaya dzakasiyana siyana. I think papane time tisinambogara pasi tichimbokurukura tichimboonesana saka tatige timbodzoke timbokurukura nyaya dzikunetsa mazuva ano. Kana pena nangwari pa social media ndofunga kuona nyaya dzikuitika and topic inotaura nezvayo panapa itopic nechekuita futi naCarlos Green. Boss Carlos Green ane mukadzi wake but akwanisa kunorora futi mumwe mukadzi, then hama dzemurume dzobva dzatotambira mukadzi munyowani. Saka nyaya yatamuonesana panapa naAngo naShandi ndedzekuti kowai hama dzemurume dzichizodaro. Kobva kwati pane nyaya futi yakaitika madezi apfuura apa yaVK yake isinari yakati siyanei from ya Carlos, but still takaona mavideos hama dzemurume dzichipemberera ziya ende heza zvino zviri kufaya hama dzemurume dzokasika dzakangana dzokukangana uchiripo dzoda kukangana uchiripo. Saka tikurukure nyaya yadika but before tapinda panyaya dzikateka tambomoresana Ango wagwana. My father regai tirongo kumoresai zvatinoita kuinbox. Moresei my father wagwana my father say my runnings bo my father muri mukuda sen. Aiwa isusu bo, thank you very much for inviting me. Unozwa ino ndo podcast yenyika yekutoti ukasapota uchiuya panapa vanhu vanotozofunga kuti wadi wapera iyo sina upera uchiripo. Plus zvakakosha ndoganjizviudza vamwe macouples akuita content kuti angana 2 million followers. Unenge uchiita maviews ako uchiita same mukuita ba unofanira kumbosvika imwe time unombopfuura nekunoku kana kuenda kuna Ola kana kuenda kuna DNJ ndoti nyatso kutiwa kupisa. Pane chimwe chinja munogara muchitaura, munogara muchiti 500 vanhu vakandifollowa kare. Ndinowafarira but vakatofollowa kare. Ndiri kuda vamwe vasati vafollowa. Saka unogona une 2 million but panapa panotori nevamwe vanhu vasati vasubscriber vakatowandisa. Wayobata mitsi yacho. Titeshanda. What do you say, DJ? What say hanzvedzangu? I'm okay. Kuripo? Yeah. What say upenyu? Upenyu ere. Amusokubatika kakwanisenzari nungoita sei? Asinyoro ari kubwera kubatika mwana. Anoenda anboroma skits. Koyo apa maskits tikumaona. Guys, msikana ari serious kumaskits ndofa kuna nekufollowa
and then munofollowa Shanti Pro ana maskits akurowana nafrets nanakomika kaipa iwo usanyarara ungachipupura wari kuti mwana kurova aiyo handisi ndiritotiwo ukapedza pawanenge waperera ipapo ndochitangira ipapo chienda mberi chokwadi chaicho ndechekuti kune munhu asingarwadzi plus ari kuda new content handiti of course we know kuti ana frets nana comic vanomboita vega but zvikange zvablendewa nemwana ari apapa kana neni ndinotombomushayo ndiye Shando wandoziva ane kamwe katouch kaanoisa so pamaskits aiwa keep it up uri wangu ndekupanza ndizokudiwe pakaenda zvaona aiwa Sando anoremerwa nemurume ndabva ndatomwira mvura right ndinowangu mvura but tasitanga mvura but kumwira mari zinakasiyana Shanda It's fine, it's okay. ndiritomwira so apa tisati atanga yedu it's unusual but ndotongokurudzira vanhu kuti vafollowe nekusubscribe paShanti Pro and so guys kune inonzi amazing content Andisunyara ndikusekerera zvintu zvakasiyana amazing content tototenga data tichimuona musikana aiwa zvakakosha ende munofollowa Tete Shandi pa YouTube one YouTube channel yavo ndaona kuti iri kuperforma zviri boya nerosvika 1000 subscribers then Facebook ndaida kukumbira ndachimboposta anenge asingatobodi kunzwa zvekuposta but kuTikTok kwake kuri bo ndakaona kuti pause kuti plus TikTok vanhu vanenge vachida kuona Shanda haiti zvekutambisa mai kudaro mutambise magarva Shanda yaramba 360 panamo handite serious yange makaisa maiPhone 16 Pro Max yenyu manyowana autambise magaro pa internet uri wangu Shanda anotambisirwa one munhu sinyoro chete vamwe vese ava muchaita zvekugoogle anyway nyaya tinayo guys inyaya yezviri kuitika mastreets right now nyaya iripo ndekuti varume vanozorora sei vamwe vakadzi vaine vamwe vakadzi ende chii chinotomberera kuti asvike pakutozorora mumwe mukadzi though kesi yaCarlos Green it's a special one because mukadzi vakarora vachandika akataka kufanana na azvishuwa ndo type yaCarlos vanhu vacho so vakatsvuku vakada kutaka kufanana so iwo wakambozonera kuti munhu akarambana nemukadzi wake kana kufirwa ane type imwe yaanongonodzingirira so wese kune umwe munhu kuti anonakirwa nezvatati yareva zvinoshekwa zvezvi anditi wese waachadana naye mabhebhi mama ake ese anenge akangodaro haana basa noti kala kana kuti noti face yakaita sei anongonotsvaga koti umwe woti anoda tumaface turi cute zingaite anditi twakanaka pese so ndotomuzwisisa ndo type yake iyoyo. Okay, my question kwamuri varume is chii chinoita kuti utombobatwa nepfungwa dzekutora mumwe mukadzi yet you have mumwe mukadzi kumba? Ini nangu ndichida kuanza ipapo Shandi maona ndoita zvinhu vakadzi vazhinji zvavanoita vanochinja wanoita zvaya zvekuti kana agara pa10 anochinja zvaimboita zvaakadirwa mumwe vanokangana kuti akadirwa chii saka advise nayo kuna vakadzi ndika zvaingoita zvichingoita izvozvo saregedze kuti zvaita kana waibleacha ramba uchibleacha iwewe uchakontinua zvawaita here tiri mukomana nemusikana? No, apa tikumbodhila nenyaya takada kudhila chidaro manje nyaya inonetsa tikumbotara nezvemunhu ari kuzosiyiwa wacho right now ari kunyanya kuzochema plus uri kuona kuti honaka chinoita marriage anditi inhansi marriage anditi ndakabuda mumarriage ndane 8 years izvozvo ndisiri mumarriage uronzwa magaro andatonza ngoba matogara musiya tokuro deka magara muri ayo yandandiri ndakarowa 9 years ndiri mumarriage lapho saka panda ndoda kuti ndingocomplete 9 dzacho ndozopinda ndakutosvika next year nendatova ne9 years chama time flies chamari uri kuona kuti mukadzi anditi
pachinhu chacho chese une disadvantage yakanyanya kupfuura murume. Because izvezvizvi inini nyangu kumba kusina mukadzi ndotongoita madhiri andaigara ndichitongoita, and my kids they've been excelling kuchikoro, they're doing well. Anditi kumba kwangu hazvina kunitarisa kuvaka imba sokuti mukadzi akaenda, wazviona. Handisi kuti kwaari haana imba, anogona anayo imba, but mavakiro akaita yake anogona kusiyana nemavakiro andakaita. Pace, understand? Inini kwangu kumatare emusha ndichiri kutogara, ndonzi ana baba uya tigare apa, ndotoenda ndonogara. But vasina vakaramba vakabuda marriage, tinoita kuti tete vaya vakadzoka ndofuti vane mweya yatinozokasta, mweya madzitete machechi titi vanoda hatidi kuti ubate, mweya madzitete ngaubude nezita raJesu. Ndinozokastwa. So what am I saying? Ndiri kuti iwewe sashanti uri marriage, try by all means kuita zvinoda sinyoro. Because sinyoro ndo vakanobhadhara. Pachivanhu ritori property yani yasinyoro. Saka property yangu ikandinetsa ini ndinoibuditsa panze, ndotsvaga imwe ndopinzamo. Inini zvandikufungawo futi izvozvo kuti pane zvinhu zvatoziva kuti sebose kana zvidi ane munhu ndika unochiziva kuti munhu wangu uyu anofara zvakati. Saka iwo unofanira kuramba uchingoita se uchizviita zvinhu izvozvo. But havadaro DJ Sparks, vanomira. Unoziva kuti chii chinoitika, ndotoona kuti unoratidza munhu wekuti kana achida kuposta paInstagram ndopaanolooka ball kuti aposte kuti aratidze vamwe vanhu vasina kana basa kuti ari kuglowa. But ukamuona munhu ari padheni akakula padheni ka unochiziva kuti ndiye same person ere munhu uchinzi vakadzi vazhinji ndika wakufokasa kuti vanyanyoratidze nyika runako rwawo kudarika kuratidza anozoti gerigezi kana adaita kavhidhiyo aida kudefenda murume wake ndopandi gerigezi ndipode nditesendisei. But ukamuona akakula padheni ka takaungana pasofa right munhu kana kugeza asitomboda nasu ukunzwa kana kana hembe kuona hembe yatedzo kuona kana muri padheni ichizoti nhasika chibaba chiri padheni andika chakakula padheni hembe vanongorohwa zibhotomu bangba chine t-shirt rako rasingayatsokwane ubata kuitacho dzako dzese akatopfeka dzako DJ ka ari nani, umwe anogona kutogara nechimorning gown chechi kana pari chizambia nezironzi chiramwesa musoro but munhu yeye akubuda akuenda kuchechi akuenda kunhu kwekuti anoonekwa nevamwe vanhu anenge achiluka zvekuti wakabvunzwa kunzi Sparks wasiri mukadzi urubata mesecho nyaya haisi yaSparks, but Sparks ngore example. Nyaya yekuti ukabvunzwa Sparks wasiri mukadzi yakadaiwo unotadza kuzviexplaina, unoziva varume vazhinji vanotadza kuzviexplaina because kana achibuda mukadzi uyu andika anenge ari ball zvekuti sanondoona kuti akomanana mika anosire kumukadzi apa andika kati angu anosire mukadzi apa ubata mesecho. But ari padheni angaita nga menoapo vakadzi vazhinji vanofanira kuti wapagadzirise papo kuti murume wako ndinofanira nyanya kuona uri sex stereki, ndinofanira nyanya kuona wakageza stereki, wakachena uchiedza kuti zvoni kunoda kuzoratidza vanhu pafacebook. Inini zvandaifunga DJ Sparks tichitsinidzira ipapo, mukadzi wese ane potential yekuva hure. Alright. You can explain. Mukadzi ane potential yekuita hure. Pakuti sei I think ringaninatsogadzira ningi mike yangu kuti zvinzwike. But potential yako yekuita hure kana joki ngaive pamurume umwe chete waugere naye mumba. Urikuona pandira ukaona uri mukadzi wekuti haumbobatwe nemweya wekuti I want to look like a, because varume musanyeperwe kuti havadi nzara dzinoreba, havadi miromo yakatsvuka, havadi mamekapu. Vakadzi musanyeperwe, hakuna murume kana mufundisi chaichai
ndosamuri kuona vakadzi vamwe mafundisi vakutoita izvozvo kuti vakuita nzara vakudipedzese mira ndipedzese pandoda vanhu vasazondimisquote handiti ndoda ndinatsopesa pandoda kuti ndisvike handiti vanhu vanozobva kuti vakadzi wakati chii pakatwa pona Sparks ipapo nyaya yangu iri pakuti iwewe look like chimbotraya zvandiri kutaura handi matonzwa tataura tichiti usapfeki ungati ngozi handiti kana murume wako aripo musi iwowo ndo unopfekwa mini ndo panopfekwa bamshoti dedi kana varipo ndo panosiwa guvhu riri pazhe doing it just for that one man now these guys wamuinawo vanogona kuact as if havazvide and varume takadaro handitokudze pamwe pachona ndine chitongodhiniwa uri ndinewe pandikabuda ndotoziva kutoti kunana Georgina uko nana Gamu kunzoko vanoziva zvekuita. Alright, I think panda wisdom padipapo apangodi kungotora mastatement atawana ango ungoona ma-apply unoona urasika in a sense yekuti German varume vada chinhu zvakasiyana siyana zvavafanira kuti iyoyo nyaya yekuti arei kuti zvoni anofanira kupenda murume afata sisi inini personal panavo handizvide wabata metsacho kobva kwati vamwe varume andikuona pane zvimwe zvinhu zvavanotarisira kuti zviitwe namadhamu wangu padheni wozoti zvimwe zvinhu zvavanotarisira kuti zviitwe kana ndine nemabhishu atosangana nawo but uri kunzwisisa here pane nyaya yaSparks so iwe futi wakada kundiita zvechihure gumba pamwe nini andika pamwe ine ndisipo mande kusvika Friday Saturday ndiye ndiripo ndopaona kuti Mwari wati maguvha kuti timachichi ndona kujaja futi varume vanozviita izvozvo kuti iwe munhu wegona kachidaruka pakati pesa apa pamwe munhu ukayo apa zvakuenderana futi necommunication understand zvakuenderana kuti mimi pachenyu relationship yenyu munotaura kusvika papi because vakadzi vamwe they don't even know kuti varume munodei why because mune chibaba futi kana muri mumba and will be surprised kuti uzonzwa kuti ari kudanana naningi anditi and ningi wachona tikamuona ndo izvozvo zvamuri kuti mumba handizvide ndo zvamuri kuteera futi outside ndikuti wona so ndo pakuya communication yekuti panonotengwa hembe anditi baba mufana ndakutenga hembe iyi kuti paunouya zvogara zvataurwa handiti ndopasikunzwisisa ndopasikunzwanana ndori kuti panoda wisdom apo unogona wisdom yachona inobva pakutotanga kutaurirana no ndinogona inini ndichida kuona inini handika hure rakapfeka guvha saka hapana kwatiri kuenda kana iwewo hapana problem ona ichibaba mukadzi wese hure but anongochiza anodaita urerani saka anenge akuita hure kumurume wake unzwisa iwe toda kutoona mukadzi atopfeka uka G-string kakatopitawo pakati pemagara uibata toda kutoona ukaguvha uti uribata saka iwe chiri kutadza kuti mukadzi wako anofanira kunge uri sexually attracted to ufarire kumuona akazviita chii saka ndikuti baba mukona chini imi mukutaura zvinhu zvakanaka ndika but sizvo zvinozviitika paground uri kubata metsacho mukadzi wangu inini handikuona kuna varume vakatodaro vekuti avatodikana kutopiwa dog style vanoti haiwa zvazvo chihurehurerechi variko zvekupenga but zviriko munhu akona video neka atoriko ukonemezacho zvekuti wakatiwa imwe style bvunzai nhari married wakatiwa imwe style mtakati maya vanenge isusu taitova married 9 years wanzwa taito inini ndiri kutaura from experience ndakaenda ndine rombo rakanaka kuti I know how to be a single parent, I know how to be married. And makore angu ada kutoenzana kudaizvo. Inzwazvo hapana murume asingade kuona mukadzi akaita sekakuda kunoshama. Sparks ungada kuti kuda kutsikirira vakadzi vamwe kunzoko kuti asadaro nekuti atizvide but ndiudze kuti iwewe haucheuke here paunoona musikana nezvidzva zvaakuda kuita sezvinonobuda. Right. Tindura iwewe kuti haucheuke here. Anoda kupindurira. Ndona kucheuka but azimunu zvanakidza. Aiwa kutonakira. No, I've seen these boys. Ndona kana mumwe munhu achitotweka inika
ndikanga video ngachona pa TikTok angachitambisa magara ake ndinotoita nezvekushaya magara acho zvaakatoita futa kuti ngakafonyoka azvistorizvacho ngati mumwe munhu kana ndakamucheuka tazimini kuti ndanakirwa naye but aripo munhu waunototi ukacheukewo but pandocheuka pese tazimini ndanakirwa tocheuka ndotoona kuti munhu akapfeka mini ndotozvishora varimo wakadaro kuti ndoona munhu akatoshama atocheuka otoona kuti zvonika haufariri ukaona mukadzi akaita akakushamirira nometa ndewako kana hazvokungoiona aisiri hanzvadzi yako kana mwana zvekungoona kana ngatiti ane shepu yakanagone mamataura ipapo ngatiratidze mumwe munhu angachitambisa magano unyatsonati hapana chikumbonakidza hanzvadzi yasi haisi hanzvadzi cousin sister yake aona chero kutoitirwa friki tese totozvida pane nguva yatoita toona magara achitambiswa nika poto mamwe acho ukamwana achitotambiswa nototi saka usazotore magara asingakunaka ndokuti zvonaumadzinyiriramo ukutora munhu asina anaomisa mba asingakunakidza icho wakuda kuomesera neone this video ndarione ndakanopenga pana maybe hangu kuti ndotiudze mukunakidzwa here aiwa uyu so ani kuti nyaya haisi kungoti ukaona munhu achitambisa magaro wobva attention and ari kutoziva kuti ndo zvaachaita it's said but alright tidzoka panyaya yedu DJ Sparks tidzoka panyaya yedu iwe wasvika ndikwadzoka kwachidaiwa right ngatidzokere iwe ndifunga ndakukufadza chinokufadza waitira nemukadzi chii right ndizvandi kuti mukadzi panda wisdom mukadzi number 1 anofanira kurida mood andika number 2 anofanira kuti makeup idzi ndodzida here okay pane makeup baba yekuti munhu akatosvika so akaita ndinoti hey amana makeup munhu wese akasiyana siyana zvafana shandu asingambomuna akaita makeup pakapo wakadaiwo ubatamedza cho angoniitira makeup ngomusi takatoti ishanda ngokusiyana nazvo ubatamedza cho kana anogona kutoita makeup zvikatoshamsika utoti koweregere kuita mazuva ese exactly ukuona saka zvandi kuti panda wisdom nekurida kuti asingonyaya kuti zvoni varume vanda muromo mutsvuku yakayo varume vanda kuona mini unomwe munhu kuti akapfeka mini baba nyama idzi dzakarembera zvekuti unoita kumana mini yacho ndeiko vafanini nedumbu rangu andikuona pane dzimwe hembe dzasingafanira kupfeka zvoni akadzipfeka hapana kana achinombonzi chionakidza asi mumwe munhu muwo akapfeka kana kakavhesi kakanenge apfeka akazondira wow saka munoende zvekuridha kuti zvinokufita nezvipi kuti ngonzi varume vanotama mini pane dzimwe nyama dzonaiisa here pane nyaya because hatidi kuti tingoita toda kuti tidzokere pane nyaya ndepekuti angoseni ndikuti communication important number 1 number 2 woziva munhu wako kuti anoda chii haisingori nyaya yekuti murume wese communication yacho kuti munhu wako iwewe anozogona kuziva chete imi muri kuzovazivisa mandikudze zvataura iwewe usakataura zvecommunication wataura kuti musanyeperwe hakuna murume asingadi kuona murume yakaita sei musanyeperwa pane murume anda kuona asingadi kuona mukadzi akapfeka mini my father ndakudza vanhu kuti kune dzimwe nyama dzisingaite mini alright ivava nyama iva nedzinoita dzinoita waunotonyenge wewe ndikukudza German kuti zvangofana vhesi harina kushata but inini ndakaripfeka vhesi ikunzwa vhesi harina kushata hatingazi kuti dumbu richitateerera hausati here wakambosangana nemurume anenge ane mukadzi ane bhodhi yatiri kutoona kutoti awa ma1 but akatopfeka mini hausati wambosangana newakadaro kuti ma1 kudiko shona nezvozvo ndinoshanda kwese bhodhi isiri kunakidza isiri kuyevedza but ona iri yakatoroverwa mini yakatoroverwa gove out hausati wambosangana murume wachona rega ndichikudzeka anenge vatobuda mbese mumba anenge atotenderana naye pamwe ndiye anenge atoti mai mwana pfekai musoro pakuti agona ngangobuda akapfeka but asingazvidi vakadzi avateereri kamai father anoziva ndoziva kuti vamwe havateereri but not vese chimwe chinotoita kuti usateererwe pachona
nyaya dzacho inenge yakurisa kadaro bcause pane mumwe kuti ukandoona ndichipfeka mamini aya sandingomapfeka mamini asinyatsoona kuti kana kuti aipfeka mamini kudhara uchitozvida but obva azosimba umwe akadzi ndokazvara obva asimba kuti mini yaichaita haichaite iwe kuti uchamutsura kuti mini haichaite kana kune vanhu vasinganetse kuchinja mufungiro wakadzi ukangozviita chete in love chibaba ichikecha ukangona munhu asingachinjika vakadzi hatidi kuita ngoti kutongwa right whatever you are going to tell me in a nice way ine love mira vanoti kendinyarare munopedzera miki mira alright vakadzi vanenge inini haina handidi zvezvekuudzwa kuti chinja ichi zvitori nanonitengera hembe dzaunoda kuti iwewe ndipfeke ndakuigira hembe idzi unoona shandi tisara marriage apa there's no way yekuti munhu akakwana chaicho unototengera mukadzi wako hembe ndozvandikuti kuti iwe unotenga dzaunoda one angu indotonakirwa ndikatoonawo mukadzi wanga atorwa kuti mamini oti magufa oti machichi presets anoribata but handibudi naye pamba apfeka mini ndezvangu izvi zvazvizvazvoti mukadzi anonyepera vanhu no inzwaika my father munonyepera vanhu udzai vanhu uyo aibonanga achida kumuona ndikuona akapfeka mini pandikuti kuti varume vakasiyana kunzoko ndine vana ndotara navamwe varume nini kuti hatidi kuona mukadzi wake akatopfeka akatoshama zvazvikuti ashama nganamba macho pasina vanhu zvimwe zvine mareasons magood behavior neunhu chete nechichi roro mukadzi anozokunyerekedzawo kana ukamona akashama nekuti mukadzi wako akasakunakidza akashama mba uchatonoonakirwa neumwe mukadzi munhu kuti anza nemwoyo wakanaka toziva here mwoyo wake angarora munhu anokunakidza bhodhi isusu kachinge tiri panapa ndika hatitaure pfungwa dzedu chete zvekuti ndakatara point moti sparks ari kuti mukubata medzacho makagona kudai mune makugona nyaya asi kana musingaizvozvo ndakutofanira kudzidzisai nyaya maona medzacho tiri kutonzwisana kudaiwa mukona chii tinoenda kumagathering evarume tonzwa kuti pfungwa dzekuti panapa dzakasiyana kubata medzacho kuna vamwe vanhu vasingadi kuti mukadzi wake atopfeke mini but vanhu vakadaro why because zvinomupa picture kuti but mukadzi wangu wangu ndangari hure unozive nyanga asiri kuna umwe munhu kutoti akaona mukadzi wake akutomudya blame andoti ubata mesacho ubata mesacho kobva kwati vamwe vanoti right ndezvoida kuitira inini chete saka varume vari kunzoko kanosiyana saka tani kuti pakuona nepakuridha pepe ridha murume wako kuti murume wako uyu anoda zvipi saka varume vakadaro DJ Sparks chatinofanira kudzidzisana kuti matare atinogara kwatinonge tichibika mazondo kuya uri kuona kuti I think tofanira kutozombochiita ipo panapa tokoka varume vouya panapa tokwatisa mazondo tongo tichatochiita futi mahara anongoda kuuya ndokuti vauye because vamwe vada kuti vadzidzisiwe chemazondo takachiita chinhu ichocho zvandika tinongogara nevarume ndika totoisa maiki inenge chitendera kumunhu semunhu pfungwa dzake unotoona kuti zvikutohanamiki zvekunzi anofanira kunopfekera bhamshotika mumwe munhu atozvide akatamedzacho unoona munhu iye ane problem pakuti tisati atoenda kureka ibva matochigadzira anditi indichatsvaga mazondo achona let's invite varume touya togara munomuwa makamera achitenderera mena kuti muchaseta sei tine ndingedo yakakura munoamba ndikuti munhu iye ane problem iwe ungada kusada kuona zvidza nemagaro emukadzi wako sei uchida kuona uri ungada kujiwa sei usingadi kujiwa nemukadzi wako ndina kuzona zona yehure iwe kubva wafunga kuti saka anofana kuzona yehure iwe ndo kutopinza nyaya yehure kuti ati munhu iye andika anenge asingatoti kungoona mukadzi akapfeka mini pasina mbofunga kuti anozoda kuona yehure matomesiyacho uya kubva ati zvoni munhurume ari kuramba kuona mukadzi wake akashama asana kuona yehure adi kuona yehure adi kuona ese asinganakiri unokuona ngadzokere panyaya yaparura DJ Sparks achiri mwana mudiki nyaya yaparura mimi mungatoshotewa nekuona mukadzi ashama madam wangu aiwa chero mukadzi ashama ngatingotiinezvaitika zvinakidze isiri hama yangu wazvinzwa as long as iri hama yangu ashandotonakirwa saa chiri mwana mudiki aiwa sasa mwana pana padadzidziswa vanhu nyaya izvozvo miki zvandakubatsira ndikuti ini vandikuona
unogona kutoona kuti mumwe munhu andika akatoshama but doesn't mean kuti kumuna munhu akashama wakunakidzwa kuna mwana kutika uona tokufana kumavhenyu kwako otovhura so Zambia so otopfura unoona kuti hazvisi kumbonakidza zvinhu zviri kuona apapa haukwanisa kuda munhu wese sometimes munhu akatopfeka mini so andika zvotonakidza kuona pana kuti akatokuvhurira zvese izvo zvagara mukadzi pafeya ndino kuti mukadzi anonakidza kana akavhara mbichana kana atozova bherengene vakadzi vazhinji vanakidza ndatobvatana umwe doctor so achinditi inozoye kuti kana achida kuoparata munhu zvitindani kumuona akatongoshama pana kuti atanga kubvisa uripo because akatanga kubvisa uripo zvinoda kunakidza wazogona kuita aiwa ipapo ndochokwadi onaka munhukadzi urumona munhukadzika hatisi kuda pedo example yeumwe watinaye panapa kana akaita ye akatoita iyoyi zvinonakidza akazonzi iye ave bherenyene kashoma ndosa uchiona kuti zvinotrigger kazhinji zvinotrigger ndezvausati waona zviri mukati munhurume wesana achide munei mukati imomo the moment zvinozoti bherengene zogona kudhakwa because rimwe zamu rine rakaunganidzwa rakaumbwa riri kumusoro kuno pazvinenge zvati bherengene rinogona kurova kuchidza zvinowanika izvozvo so nyaya yedu yanga iri pakuti andika vakadzi kana vamudheni vanekanga kurelaxa kavanoita so tichidzokera ubva wabatanidza nepastory yedu yanhanganyaya wati story yayo haya yangopfuurawo but nyaya ndeyekuti bcause asi egaka vanhu vakawanda kutoti vaine vakadzi utinorora vanhu vakawanda kutoti vaine vakadzi asati tokuita girlfriend wabata mezezvo kubva kwati inini ndofunga zvinhu zvacho futi zvine chekuita nemweya tsvina yaje baba wainichidaro unoziva kuti varume nyange zvakanzi ari kudana nepombi yekuti tese senyika tinowirirana kuti iyi pombi ari kuda kungonzwa kuda kutsvaga mumwewo kana akatodhakwa kudarika mukadzi wake wambozvona unozva uchi chinoita kuti zvidaro kazhinji pombi dzine problem problem yandakaona inoita vakadzi vakanaka vakaudzwa nenharaunda kuti vakanaka vakazvitenda kuti vakanaka vaneka kusakoshesa kavanoita marriage yaanenge ari because anenge ane pfungwa dzekuti kune zvimwe zviri nani zvandinogona kuwana kunze uko kupfuura zvandinazvo dambudziko rinoita pombi nderekuti vaya vakapinda mumarriage nenyasha kuna vakapinda nenyasha kuti vanhu vanomutarisa so monatsoona kuti apa baba chibaba chakashinga ichi ivavo vanoita zvinhu nemazvo vanonatsoziva kuti baba vanopfugamirwa vakauya vadanwa nemutupo mvura nyange wakasvika pamba naimwe nyaya mukuti zvemutupo zvekupfugamirwa zvine basa here no kune varume vane soft spot when it comes kumutupo ndotoziva kuti nini munhu wangu ndakamuti kudzi arinaka that but ndakati sinyoro musoro mukuda wig muromo 1 hai nini sori zvenyu vakati ane mutupo iwewe uri geva sori zvenyu rega ndikudze inini chimwe chinondipfavisa anditi tauya but munhu wacho anozoziya manje bhebi rangu rinozoziya anyway chisikireti at least because ndingakuware nekuitisiwa komana because zvine zvakutongoitwa everyday but ndichida kuemphasize nyaya yemutupo haisisu totonodzwa neprayer only prayer rero titonodza zvoda kuya chiti sinyoro vakada chiti spaki vakada kuya chiti dedi vakada kuti the biggest podcaster hazvishande zvese totonodzwa nechi neprayer baba inini chimwe chandinozongenda wakambotendwa here sparks waita zvinhu pane ladies wekuti they don't even know how to say thank you kane kadhati kumunhu wake kana waitirwa zvinhu pane dzimwe dziya dzamaiti dzinotengerwa vanhu dzemari yekuwanda dzine matenderwo adzo edzo dziya idzi maiphone ane matenderwo awo zvazvoti hanzi hasa kunga uchida kunditende ndichiita sei
naye mwana mune musati manatsoitirwa every gift ingone matendero kana kunonzwa mari ndikushawa zva ndikutenda nei jini ndakazara kuti pa uri kunyanya unonditenda neinometera mukadzi something chekuti anoappreciate haumiriri kumudza kuti dotendwa ambomudzi paunzwa mari tizvoni ndikushawa zva ndikutenda nei kachida kuti utaurewe ndotenda nei but hazvisiri izvo zvega zvinotenda ikoko ndoko kupedzisira mukutenda kwedu kwese kwatinogona kuita ka ikoko ndokwekudi kwekuvhara dho but ine hangu chandikuona ndechekuti my father varume vanoda kungorespectwa ndo zvandakaona inini zvimwe zvese vakadzi vangaite zvavo but varume vazhinji vanoda kurespectwa and I think varume vese tinongoda kurespect because tine humwe ubaba hwatakaiswa namwe hwatakazvarwa tiinahwo nyange zvakanzi unonaka sei wakanaka sei unoita sei unopfeka mini sei unoita sei varume vazhinji toti vasiye mamarriages avo vasiye vanhu navo irespect but kazhinji unoziva here kuti varume tinozozvirealiza zvave too late because pane zvimwe kana uchitanga kudanana nemusikana wako muchiwirirana muchidii pane zvimwe zvokuti hativabudire pachena tinofunga kuti haiwa zvauri kutoita izvozvo bho tichifunga kuti tiri kuredza then tozoda kuchinjisa munhu ave mumba ini ndinofunga kuti azvinda kutotaurira hangu vakomana vasati varoora kuti usati waroora pamune muchidanana munhu ngaagara aziva kuti kana muchida kupfugamirwa zvitauri mukutojoka no inini semufuzangomanyira kuti noyo aiwa ndataime kukudzidzisa zvizvo iwo dzidziswamba kwenyu zvati murume wese pasi panabada ko ava vemuno medu muguta reharare vatotozototi vamwe vacho havasi kudi no inzwa angu rairai vazukuru venyu muchidayo kuti vanasikana vese ngavazive kuti varume vanoda kurespectwa nyange ini ndakakudzwa dhondo wari but chingoziva kuti dhondo wari kana my father unoziva here kuti munhu anodzidza nekuona kazhinji ende unoziva here kuti kana munhu akakura muabroken family yekuti mune single parent anogona kusatoziva kutoti kana ndaroorwa if it happens kuti ndaroorwa ndinotrita sei mumwe wangu kana ndaroora mudzimai anotritwa sei why because haana chinhu chauraya chiri kuita kuti chiseko chacho chirambe chingodayo inyaya yototi izvozvo I'm a single parent handiti I'm treating my girls neimwe nzira handiti havasati vandoona nekuti ndine mudzimai remember ndane makore akawanda ndisina zokuti they don't even know kuti mudzimai anotritwa sei because ndini nawo handiti munhu iyeye anogona kutozotambura akaenda kunoroorwa because achaenda ane pfungwa dzekuti ded vaingonditrita sekaprincess ded vaingonditi kudai wouya utitora nemota saka mukomana uya kwaanonoroorwa manje anogona kusatonzwisisa kutoti aiwa chijana chake chekutoita zvimwe zvezvinhu zvaitirwa nichataona mukadzi kudzidzisa mukadzi akuperi baba kana uda kuti manyatsoita life ine utano mukadzi ngaramba ingodzidziswa iwe ukatomutora kuti baba wake ndosaka ndikuti mukona inini adi manje anashadi kuti baba wake ango ndepe kudayo zvakafana type yangu inini maybe inini ndidefend from varume vakawanda inini zvokunzi munhu andipfugamira zvazve andadiri nazvo zvekuti ndasvika inini wamhanya kuenda kukitchen nditora chikafu andabasa ndoda kutonditora ndega chikafu chandotora ndichitoimba mupaseji ndichitora ndega chikafu ona but respect yandoda inini ndekuti usandisaizo number 1 pane vanhu number 2 kana uchitaura neni chingotaura neni webho nyange nyuwa to nditori balance unogona kutotara rafu iziya pachingotara neni bho chingoti respectawo zvimwe zvazvo iziya manje kune vamwe vanhu vekuti Germany ka adatonzi mamukaseko imofu iziya it's very unfortunate wacho rona kuti vanhu vanenge veminika even my girls wanzwaka twasikana twangu ndikasvika kumba even anyone else akamboshanya anditi andrews even yourself you know kuti my girls will kneel down and wokumhoresa zvakadzikama zvakadi zvakarongeka what am I doing? I'm preparing them for the future kuti kana ndazobata ruoko ndichinotambidza mukwasha pamuchato paipai I know the kind of product yandiri kunoita hand over to another man who is going to be a husband and a father anditi iwe unogona usina basa nazvo but majority of men
kutozosha basa kunoita vamwe ndekokutoti atoona kutoti inini haitobvuzofa afanira kasvika ndikasvika padeni anogona wari jeti nandizivi andiboere dedi ziko musuno ndakamti ndomboresa dedi ziko angosvika kati boere ziko akati zimfaniri but uri kuona kuti tinofanira kuziva futi kuti vana vedu vatiri kurera vana vachange havasi vana vemupamako chete urunze ukangoziva kuti vana vecommunity ende vachabva mupamako ka akanoti bho kuna atezvara ina haabve nemukadzi pamba pangu akauya akanditi bho here mudhara why for me anditi for me it's an insult kuti mukwasha wangu ouya oti bho here dedi ndepi bho here ada kutondi so remember kuti Sparks whatever character yaunoda kana kuti yaunoportray as DJ Sparks anditi haisiriyo character inogona kugamuchirwa necommunity ukangozviziva izvozvoka you go and change hafana wanga tori bho iri mudhara but uri kuvaremadza bhozi vachagona kutadza kurarama nevamwe vanhu zvakanakatikatibva naSparks padeni tobuda tikaona moms neirapa moms mamuka sei tikaona moms rapa mama mamuka sei tikaona mudhara rapa mudhara wangu mamuka sei nei muchizviita zvinezvo aiwa but wakona ndingoona chii izvo zvandisi kuti vana kunga vasazviiti ubata medzi yangu but ndikutaya kuti zvoni haufaniri kubva wazoda kubva watonzi tipfugamira naye tiite seiko aiwa hatisi kuti murodhinga wapfugama but kuti impression yamunopawo mwana pakasvika vanhu pamba ndiri vana ungavavewo neimpression iwe yekuratidza kuti tiri kuita something kuvana vedu hatisi kuda kutora mastreet lingo handiti tobva tamati futi mumba let them go to the street and learn that street lingo mumba medu let it be a home yekuti mangwana akabva pamba pako iwe Sparks anogona unokwanisa kugarira nevamwe vanhu zvakanaka because me and you we are not going to be there forever and it's not everyone who is going to accept madzisiro anchaita anogona kungoti akauya in my kids kumba kwedu vanotaura nechirungu handiti but when pakauya vanhu vakuru chirungu vano automatically chinotomira vakutotaura nevanhu vakuru ine way yekuti inogamuchirika pakauyawo vanhu vezera ravo they continue anditi tiri kuti vana vedu isusuka zvinozoaffecta mangwana apinda mumarriage whatever we are iwe mumamarriage magara vanhu achibuda mamarriage kubva 18 something but rete zviri kuitika nayo zviyati kurei mudhara let's move pahama dzevarume ndingandimovenda pahama dzevarume pane one changosara pavakadzi ini mukatarisa kumaavenues kune vakadzi vakanaka zvakanyanyisa kudarika vakadzi vakawanda vemumba vakadzi vakanaka vatereri vana vadi kudzirwa vadi kudii sandozvo zvinoita kuti vasare vanofunga kuti achawana umwe ari nani poita 2 pane vakadzi vasingadi kufambirana nenguva kana tichitambura tisingaone zvikwanisiro chero ndikaona kuti mukadzi wangu hasi kunyatsoonekera kana kuti nechinzwisa situation yakadako but kana utasimukira kuti ave nemari upgrade haoneni simukaoneno tanga kuonekerawo chindatrindawo chidi mai vamwe akadzi anoramba wangosara apa mai varume mai tinokurumidza kuonekera manje murume imari ikatanga unyatsotambira zononyatsoroona ira vakadzi tisinoti murume ndinatanga kubata mari do you know kuti iwe even uriwo kundipa mari kuita catch up kwangu nemari i2 minutes ndienda kuti ndindiro nemari iwe wakangwarira shanda kunyepa pakuti mukona nje vakadzi vanda kumboshanda skin waisiya vakadzi vanda kumboshanda skin izvi ndofana kuenda mushopu ndakatobva kwaiyasa ndotodzoka natobho but vakadzi vada kumboyawese ukatozotenga jagwa uchibveko watova different man isusu tokoda kuenda kunotora masini acho pasini pari toyanakupfeka natobho kunzoko wamwe wekuti I think kuzosara kwacho kwato molevo hakusina chekuita nemari saka wanga uchiti chishandi ane point yake yanga achida kunatsoemphasize inini I was saying takaisa murume apa nemukadzi apa wane mari mukadzi anorakidzika kunga ane mari more but vakadzi munondiwaza vakadzi tinokasika kuchinja malooks kana mari yapo mari yekurevesa point yangu kuti ukatasa varume vanotanga vachitambura vanozoita mari pane high possibility kuti vanhu vanoseya vakadzi vavo
why vakadzi vanonoka kuita ketchup besides kunonoka kuita ketchup varume dzimwe nguva umirire mukadzi wako kuti aite ketchup unotsvaga mukadzi anoenderana nemari yako. I've seen that happening. itsva kuti iundirane nemari yako. Ona Shandi kuti isusu muface ari fast tinongobva kwaiyasa nhasi mukadzi ada kutime grapes timudya zvinonaka skin yainatsoita saka manje paprocess yekuti fairly glow ikutanga kukuchinja paipaya murume akanobva ngotora akachitozvora fairly glow kudhara but izvozvo zvinoitirwei zvati kuti varume vakufanira kunzwisisawo nekuandastanda kuti no vakadzi vavo vari kuita netime ana fairly glow toda kutomboatenda vaimprova vakadzi vakawanda vaimprova vakadzi ukaona mukadzi wako achiratidza kuti hazvisi kunatsofamba zvakanaka hachisi chivi handiti unongomutorawo pana kuti muite sevarume vairi mumbaka unongomutorawo ungoenda wononyikwa kufairly glow mukadzi ane problem I think munhu anenge achiti haini izvozvo handizvidezvi kana ukamuti wona kajini kakapepota majini akanani handipfeke saka wadzoka pawatanga pepe sparks pepe paunga uchiti umwe murume haazvide vamwewo vakadzi havadi futi kupfeka izvozvo zvatinowatichiti inyaya yekuridha inyaya yekucommunication kuridha kubva kwati temeta nyaya tavanhauri kunzi batawo time cheka time kuzvii zvikuitika panapa tapapi wabata meza cho kuti tanzi haisi chifoni changu icho aiyo tiri kuti kwane upgrade unoramba uri muchimbudzi chemamessage bozi varume vanoconfuse vanoziva unotofunga unoona murume wakati chiitereka ngasilenda ukafunga nanda masilenda ugonde uchikonda kutorera chino varumewo futi blood bastards yesi saka poti nyaya yekupedzisira ndofunga time yedu yatobva kuno kuti tite tichivhara tara tosvika awa nyaya iripo ndeyekuti vahama dzemurume hadziri fasti kutambira nini hama dzevarume ka nditonedaka iri hama dzevarume dzinokukanganwa kani iwe indakati ndichipinza foni so ndichiti tete kuri kunzi kune musikana anonzi ningi atone nhumbu handitombomuzive mubvunzo takamboya kunoko ndazoona nhamba dzemukadzi uya imimi hana tete handikuzive zvikanzi neimimi vavanonyemberi ndakatoinaomba kwavo mune sofa rakati muneketeri rakati aiwa hama dzevarume is very bad no chanoziva ndechekuti hanzvadzi dzedu dzinotida no same way unoda hanzvadzi yako Shandi ndeona une hanzvadzi yako yecape town unongochiposta hanzvadzi yayo unoida aitei kuti unomuda zvekuti haukwanisi kuchuza mumwe munhu ofa hanzvadzi yako kunopera kuti teti sweet wife zvange muchite eya handikwanise kuchuza mukadzi over hanzvadzi yangu but at the same time ilife yehanzvadzi yangu yandiri kuisa pariski because mira nhasi kwaya Shanti ndamutambira mangwana kwaya Ningi ndamutambira ini nehanzvadzi dzangu dzinozviziva wakauya nemukadzi 1 wakanorora wakati uyu ndiye mukadzi vese vachatera kwandiri mauri unless waenda kune mukadzi wako wati maidate ndakuda mukadzi wechi2 mobvumira naumba kwenyu ii ndotokudza kuti hure rako rambofona alright rega ndikudze zvinoita hama dzemurume maonero angu hama dzemurume remember yekuti patinouya kuzointrodusa vanhu handiti mostly tinointrodusa vanhu takuda kutoti vave part of our family hama dzemurume hadziwane mukana wekunatsovheta kuti ndizvo here though isiri kodzero yavo kuti vange vari vanovheta zvakanyanyisa munhu wangu vanozoti tagara takurarama handiti taroorana haiwa atova madhamu wangu hapasina mareverse dhiri ende ivo vanozoti vachakwanise kuuya vachindiudza kuti mukadzi wako anodai nekuti vanoziva kuti automatically murume akakwana chaichai anomira nemudzimai wake so zvinoita hama dzemurume wait unzwe ndiri kusvika ikoko zvinoita hama dzemurume manje dzinozoti pakaita gepu rekuti iwewo une chawaonera wobva wazouya nacho ndo vanokusapota havasi kusapota ichi chawauya nacho
vane hunhu hwakanga uchiitwa namadhamu hwakanga wachiona but hwakanga wasingagoni saka vari kutoti aiwa kana munhu yakunzi akubuda mufamily ndopai patotaura kuti zoni kana uchiroora mukadzi kana kuroorwa hausi kuroorera iwe benefit yako ndeyekupinda mubedroom but pane zvakawanda zvinoitwa sefamily pane mafamily gatherings pane kuunganza kwepfuma uri kuona kuti izvo I'm not married it's just a phone call ndikafonerwa izvozvonzi babatanya tiri kuda kuti tiite chakati nechakati izvozvi ndinobva ndatodecide ndakagara panapa but zuva randinoroora mukadzi akange akuratidza kuti ndikange ndakuchinja zvakanyanya vanotanga kuti maybe izvo hazvichaitike nekuda kwekuti ndiani ndeuyu so pakudaroka kana ndaibhadhira mafees ndichivabhadhira vanoyanzva dzangu izvozvi zvisina problem kana ndiri kutengera vanoyanzva dzangu chino nechino mukadzi wangu akufanira kutozvinzwisisa kuti unge uri unoita zvinhu zviri right waroorwa ita shamwari nana tete tora dzimwe mari dzaunoita seuri kutoba anditi woita seuri kutoba utotaura kuti wangu kandoda kutora imari ndimbonodai enda ini handimborambe kuti utore mari uchinopa mai vangu nehanzvadzi dzangu wadaro you are creating kaukama kakanaka to an extent kuti chero kukazouya umwe vanotanga kufunga kuti bharanzi wedu uyu akazotora umwe zvinogona kuti I think vakadzi vazhinji vazvizive izvozvo kuti unofanira kumaster chigame zvechacha zvelevel rekuti unobhelivisana tete pane mamwe madhiri anofanira kundoitwa murume wako asingazive ekuti ukama hwenyu mega wisdom ndedzekuti shandida kusanganisa nauncle Saint ndika iwe kauni nezvakuda kuna uncle Saint andika unofanira kuzogadzira hwenyu ukama wabata medzi dzacho hwenyu ukama imimi wekuti ndobelieve because shamwari yangu yeshamwari yako wabata medzi dzacho but kuti ite shamwari yako futi munofanira kugadzira hwenyu ukama saka vakadzi vakazhinji havazvizive nosoka chizopandikwa natete vanatete vacho futi vane dzungu futi vanatete vane dzungu vanolauda vanoda zvinhu saka nyaya yacho ndengoti iwe semurume ndione disadvantage because avana havafokaramba navo havapandikaramba nanzvadzi yangu inini iwe ndionorambwa saka iwewo manje kuti unondosvika pazheti apa uine disadvantage munhu wese life iri fame pazhetirariya because hanzvadzi yangu chanourorwawo masemunotsi waye ndonofanira kunoitawo kuti wini womoyo wanani wana amwene wananhingi wabata medzi yacho because ukasadaro hama dzemurume baba dziri redi ini nezvandakasangana nazvo handina mukadzi wandotambira because I know the pain yaunosangana naye pachinhu zvezvi ini hanzvadzi yari inotozviziya aiwa pain yachona but uri kunzwiseseri pane usanyanyo personalize time ndosvika inisa hanzvadzi yako ndakudaiwo it's not like iweweka uri suppose kunyanya contribute sei kuti zvinhu zviitike iwe unonosvika pakuti shamwari inini ndakungorora wechitu kana chirora wechitubo nyaya iri baba it's a wake up call to everyone nyaya ngechitaura murume zvese nemukadzi you should understand kuti pamuri kuroorana muri kuchinjana so kana uda kuti marriage igare chinjanai kudai chinjanaikumba kwenyu murume osvika kumba kwemukadzi wemukadzi ibva kumba nekuti chero murume ukanzowahura vamwene vanogona kuti aiwa muregereri murume wako munhu raitu nokuti vamwene uchivatengera uchiwadidi uchivabraibe waibata iwe ukada kusiya mukadzi uchiti handiterere hadii vanhu vomba kwenyu vanoti iwe mukadzi wako uya wakaroora mukadzi musvinu uzofata situation zviri personal wandi ndakamboita imwe hombe ndavhura hombe pakashayikwa kana 1 akasapota uko kana 1 waotomwe ndozoitika move on carry on chitoita move on faster understand why because pamune muchifambidzana nevanhu munhu anoshayiwa kana kukumbira tete hanzi iwe usanyengera chero ndinoti tine vanhu vatonointrodusa kwanzvadzi dzedu wosaiza kuti tete vachona onai vari kumusha pakadhakwa iye anenge ane jagwaka ane profession handiti ane skin nechibhegi chakadi chake chanenge akaisa pana tete vaya vari kumusha ndimatovavinga ende tete vaya havazombokumbire phone number dzako iwewe ratova basa rako kutoti tete namba dzenyu dzinoti topota chidi ende I've got this other lady anditi ana tete vacho havandimhorese oda kumhoreswa naana tete kuti ndiwani iwewe ndiwo uri kuda hanzvadzi yavo ndiwo unotowamhoresa kubva gore richitanga kusvika gore richipera because ivo nyange wakasa kumhoresa ka hanzvadzi yavo vachingori nayo you get this so vakadzi kuti ana tete havandide wakamboitei chekuti vakude exactly ende futi mukadzi kana uchinge wachiitwa nemurume don't defend your husband
pane zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitika usipo ya zvinowanika kana anabamnini magevha manje vakapenga pakutogona kubhilivhisa chii vakati our wife unofunga anabamnini ndombo magevha anabamnini magevha agona kubhilivhisa munhu wawoaisanogona kubhilivhisa munhu wawo saka zvinenetse saka pachinji vacho kashoma kuti maiguru nanabamnini vanetsani because anabamnini vakachimaster kubva kwatana maiguru vangu kachikuti murume wangu saka position enda kuti zvinhu zvitose zvirambe zvakadaro anyway guys mwari vakukomborerei netime yenyamatora muri panapa aina kuti mune zvakawanda zvekutaura zvekucontributa makasangana nezvakawanda maziso enyaya anashanda hadzisi mbanje idzi maona zvinhu zvakaonekwa angosendi makasangana zvinhu zvakawanda muna vazukuru vakawanda vazukuru venyu mamene actors munonzwa nyaya dzakawandisa da kutenda nekuuya kuno kwamaita mic air maita basa mudani kucontributa zvinhu zvine musoro zvakamucontributa muri kuseri kokoko nezvimwewo zvakamucontributa musakangano chaita kuti vakwane panyaya vanonzi manew couples vachiri kunyatsonzwisisa zvinhu vasiyana ana DJ Sparks vatindi vara vakomana kutopinda madheketi mairi vatindi vara ya asi vane zvakawanda zvekudzidza kwatiri vari muhanimuni vana vane zvakawanda zvekudzidza ngavadzidze zvavo kuti kozoti tina Leroy yanga yakula down zvakakanyarara achiri munyowani plus asati anzwisisa nyaya dzacho haana kaya chaataita ana mukadzi hana une girlfriend ya ane girlfriend unofana ungozvati vakadzi vanonetsa usati wabinda wakagadzirira baba musati marora mufana kuti vakadzi vanonetsa vakadzi vanoda unozombosvika panguva yekutaura wega kuti asina atombomutadzira ndiyafanira kundiita sori zvinhu zvinowanika izvozvo saka mune Zimbabwe munofana kuenda pasocial media paYouTube paFacebook pachii munongosearcha kuti Ango Saint then Facebook yako yaango ndiyakanzi Ango Saint TV but unokwanisa kwanza Ango Saint ndizvo Saint TV Ango Saint it's TikTok akumana tiri kupisa ndane 9k oyo 4 mukupisa then tina Shandi Progress kweyo kungoshandi pro wabvei zvopedzesa mapro tina Shandi Pro ari kuperforma zvakanaka chaizvo tikufara naye tiri kufara baba waichitaura paTV usingataure pasina kamera nechizigaya kuti unoda ngoita kuti ungotiganzirewo mara etisi panapa vakatiganzira but varipo vanhu vanonge vachinzwa vanogona kunokufollowa yanzi Shandi Pro guys ene munosapota mwanasikana uyu future yake iri very bright vanhu vazhinji vanomuziva vanogona vachifananidza vachinitega vachiti asi Shandi kwaSparks chapisikasenje kuti anoshanda kwaFriends kana no vakandizira panapa vanofungidza kuti ndiri Shandi waSparks wakakuziva kwaFriends vanoti ndiri Shandi waFriends right aiwa zvakakosha saka ine munosubscribe YouTube channel yake nekufollowa zvese zvaari kuita pasocial media then panapa subscribe futi nekufollowa kuFacebook tiriko Instagram tikupikisana pane kurwisana varipo but amo 7000 imomo yapayotisapotawo then kuTikTok tiri kupusha tiri kuzamazama tamo 30,000 imomo namba tikotisapotawo zvinhu zvekuti tisinatozvionera kuti zvinoda style ipi chaiyo but tikuita tichibata saka tinenge tichingobatika kwese kwese then tina Mic Air ndiartist ari kurova mimhanzi makaenda paYouTube makasearcha kuti Mic Air munomuona music yake ana Guvu Dende vanonga achiimba ikokoko ana masong ake handine inonzi Delilah inoverwa naSparks inazifanira yake but izvo zvane song one hayi kuda kubudisa pamanje iyo handifanira inenge chinzi Delilah Deli pakati nyepera so iwaze majepo ndamba chikakaka it's okay unotozokanya song yemwana isati yabuda career yako uchifunga kuti uri support
anopedza kuti kana iyo maipira acho Yatisiyane nazvo. yatisiye nazvo. Saka guys, don't forget to subscribe, like and share. Nekuna machingoti supporta. Mwari vakukomborere, Mwari ngavaripafadzewo zvamunoitawo, mabasa enyu ngaasimudzirwe. Semasimudzira kuita Mwariwo mabasa edu atiri kuita kunoku. With that, we are out. Much love.